Okay. Plus. Boy. Mana zviri kwere zvona kuchiita. Haito manyanga kuburuka ma steps. Yo, usadaro pesa. Yama sorry sangwana zuru. Pesa baba. Mwana asoti ndiende shamwari. Kare baba kuti kuda kwenda tita zvokutotisa chefcha. But apa ndipo buys a big time. Shamwari ka. Hawa buys. Unozoti madam yako yakandisira message nezu, yakandifonera nezu. Yeah. It was around 8 maybe. Yeah. Kudai so. Dakota no arikudi. Mugoma arikuya. Pane madhira tongoresa da 2 minutes. Yeah. Bozo ka telephone yako yanga singurusha pinda ngofu mafoni. Iwe. Ndikafunda akwetele pinda dzimafoni. Mwana akatotora phone patiti. Paiti paske mbende. Baba ndanditotsaka phone. Saka mati mchatongoona kuti mfoni yakarasika. Usadaro. Unoona chama mwana asida kuti ndiende chama. Makusensena kufuma uchinifonera futi. Komadi wanaika shamwari nya sete padini. Ko. Saka boy. Hauna kungodroza makava imwe. Usadaro. Shamwari waisha madam waturu mchiki. Pa madam matando. Waturu mchiki zvekudaro. Apa usadaro. Amana ndoko urikuona kana uita madhira kwadi. Ita madhira ku madream cholo kana madream cholo chabarika apa mwana impama sekuti ai amarika inamba so kuti unkanga chidzimachika takuzi baba hadiwe mwana but abona wakutotamishiona image yangu ino bozi nimi wakutozondimaka ini wakandura nchopa zvinebo wakutofunga kuti ndinotora kunyengera iwo ko inda majiki andikuona watotikiswa ona manje tofuma mawindi rako manje jama nayo buda panzi jama chimbobuda panzi chimbobuda panzi mukadzi chimbobuda panzi buda pete titaura uri panzi mai plus ndosvika sei manje pachimai una umesa watovharira mota yese ka pamwe chatosara kuti ungodonhedza ipapa chimbobuda mpedzi aiwa shama ndofana ndaumba shama tofana ndaumba batikaona chamari wato aiwa unospoila muno wadyei wapuwei naimfeso ndifunga mwana andisira handiri kuona tiya andipa makusina naye kuti yakakakacho tiya andipa utengekenaka unotiuraya anengona anga andisira asida ndiende kumba mwana unotiuraya saka ndosvika inini hangu shamara ndotokokuadvisa kuti usiyana nemujondo shamara kana chineta